Akuita hangu Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity, enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos of the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May your grace of the Jubilee awaken in us privilege of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed be glory and praised forever. Amen. Maita mapedza ino. Sorry, ndanonoka kupinda. Mama tambirwa yenyu baba. Ndinenge ndandati. Okay. Mazvita yenyu. Mukadzokorora hazvina mhaka. Dzokorora ine simba. Ndandikutambura kuloga in. Tambire nyamasvisva. Mauya tinokutendai inokuzvipira nguva yenyu. Muri yenyu iri pano taungana. Takagadzirira kunzwa dzidziso dzamunongotiitira nguva yega yega zvichiwandudza chitendero chedu. Tinovimba Mwari vanotizarurira pfungwa dzedu nenzeve dzemukati tichigoramba tichingonzwisisa. Mazvita henyu. The floor is yours, Baba. Thank you so much. Maita zvikuru, tinotenda. Nhasi tiri kufamba nekatikazi sezvatinoita kuti imwe vhiki ndebhaibheri imwe katikazi, nokuti zviviri izvi zvinoukama. Saka tichibata zvose kuti tinyatsova norunzwisiso rwakazara rwechitendero chedu chechikatolike. Zvino nhasi katikazi yedu iri pamusoro poutatu sande hwaMwari. Saka musoro wandaisa ndowoyoyo, believing and living the central mystery of our faith, the blessed Trinity. Kutendera nokurarama chihistoria chinova musimboti wechitendero chedu tatu sande hwaMwari. Sezvatinoziva, zuro svondo takapemberera mhemberero yePentecosta yokuburuka kwaMweya Mutsvene kuvapostori nokuvamba kwesangano sezvatinoriziva riri iye zvino. Saka mushure memhemberero iyoyo, svondo inenge ichitevera iyo yatakatarisana nayo iyo, tichange tine mhemberero youtatu sande hwaMwari. Tozoita mhemberero inozotevera musvondo yapamberi pesvondo iri kutevera, inenge iri mhemberero yomuviri neropa ramambo Jesu Kristu, Corpus Christi pachiLatini. Tichazoti gore rino mhemberero yaPita naPauro vapostori vamatire vasande.
ichange iripo nesvondo. Svondo. Saka ndo mhemberero dzatakatarisana nadzo dzakakosha zvikuru chitendero chedu. Zvino nhasi kunangana nedzidziso youtatu Sunday. Vamwe vedu togona kungotora kuti idzidziso yatinoziva kana kuti yatakakura tichingonzwa kana kuti tinogara tichingoyeuchidzwa nezvayo. Asi chikuru ndechokuti hatinyatsonzwisisa zvakadzama ichochi chidzidziso ichi chekatikazi ichi. Uye hatinyasi kunzwisisa zvakadzama chedu, ukama hwacho noutatu Sunday hwaMwari. Saka ndozvandoda kuti tinyatsobata nhasi, tifambe nazvo panguva ino. Ndingangotanga nchiti pandosibvunza vatenderi, ndombosivabvunza mubvunzo wokuti ndeipi dzidziso yakakosha muchitendero chechiKristu kudarika dzidziso dzose. Ndombosibvunza mubvunzo iwoyo kuti ndeipi dzidziso yakakosha muchitendero chechiKristu inodarika dzidziso dzose dziri muchitendero ichocho. Tinosiwana mhinduro dzakasiyana-siyana. Vamwe vanondiudza mhinduro yokuti kuzvarwa kwamambo Yesu Kristu. Vamwe vachindiudza mhinduro yokuti kumuka kwamambo Yesu Kristu. Vamwe vachindiudza kuti mutemo worudo, kuda Mwari nokuda vamwe. Ndinowana mhinduro dzakasiyana-siyana. Asi mhinduro dzose dzandowana idzi dzongoratidza kuti hatina ruzivo rwekatikazi rwakazara. Nokuti katikazi yedu inoti dzidziso yakakosha kudarika dzidziso dzose muchitendero chechiKristu idzidziso youtatu Sunday hwaMwari. Kana muchida munonoverenga Catechism of the Catholic Church number 234. Catechism of the Catholic Church number 234. Iyoyi yandadanira iyi inotaura iyo kuti chimistoria choutatu Sunday hwaMwari ndiwo musimboti wechitendero chechiKristu noupenyu hwechiKristu. Ndo zvakanyorwa ipapo. Chimistoria choutatu Sunday hwaMwari ndiwo musimboti wechitendero chechiKristu noupenyu hwechiKristu, kureva namararamiro omuKristu. Ndonga mukatarisa ipapapo muchatoona zvaarticle iyo. Ndo zvinotsanangurwa ipapapo. Zvino chimistoria ichi ndo chinoti siyanisa
nezvimwe zvitendero. Chinotisiyanisa nezvimwe zvitendero. Aya atoti nechirungu ma-world religions. Those are kuti nama-world religions akati wande. Chikristo ndo rimwe world religion. Chitendero chechikristo chinotisiyanisa nezvimwe zvitendero. Chimistoria choutatu sande hwaMwari. MaGreeks namaRomans akare aitendera munana Mwari vakawanda-wanda. Inonzi nechirungu polytheism, vakutendera vana Mwari vakawanda-wanda. Buddhism ndeimwe religion. Inonzi agnosticism, kureva kuti inoti sokuti kuna Mwari hazvina unoziva. Saka upenyu hwomunhu hunofambiswa nokurarama mutsika dzakanaka, achizvipira kwadziri. Ndo zvinoita Buddhism. Inoti upenyu hwomunhu hunofambiswa nokurarama mutsika dzakanaka nokudzikoshesa. Hinduism rimwe religion inonzi Hinduism. Inotendera inonzi pantheism. Onga mamwe mashoko ava muri kutomabvawo nasa. Pantheism. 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 Pantheism inoreva kuti Mwari nenyika chongova chinhu one zvakabatana. Saka Mwari ndiyo nyika, nyika ndiyo Mwari. Ndo pantheism. Ndo zvinoita Hinduism. Kozoti maJudha namaMuslim ane inonzi monopersonal monotheism. Monopersonal monotheism. Kureva kuti vanotendera kuti Mwari unongova iye oga. Iye ndo watotendera, hakuna zvokuti Jesu ndiMwari kana kuti Mweya Mutsvene ndiMwari. Kunongova naMwari chete. Ndo inonzi monopersonal monotheism. Ndo yamaMuslim namaJew. MaKristo ane inonzi Trinitarian monotheism. MaKristo yedu isi inonzi Trinitarian monotheism. Kureva kuti toti muna Mwari muna vatatu, Baba noMwanakomana Mweya Mutsvene, vari Mwari mumwe chete. Inonzi Trinitarian monotheism. Saka ndo zvatinotendera. Ndangoti kuone kusiyana kwazvakaita namamwe nezvimwe zvitendero. Nemhaka yendataura musiyano nokuti tine tsumo. Tsumo iyi muibatisise nokuti ndo inofambisa upenyu hwedu hwechitendero. Tsumo iyo yandava kutaura iyi inonzi nechiLatin lex credendi, lex orandi, lex vivendi.
lex credendi, lex orandi, lex vivendi. Zvichireva izvo kuti the way we believe is the way we pray and the way we live. The way we believe is the way we pray and the way we live. Lex credendi, lex orandi, lex vivendi. Kureva kuti kutendera kwedu ndo kunamata kwedu nokurarama kwedu. Lex, the law of what is believed. Lex is zvakudaro. Zvino zvakaita saizvozvo zvoreva izvo kuti chitendero chako chaunotendera ndo chaunonamata, kwete izvozvoga ndo chaunorarama. Chaunotendera ndo chaunonamata, ndo chaunorarama. Ndokusaka muchiona mararamiro edu namararamiro echiJudha neechikristu haana kufanana, nokuda kwokuti zvitendero zvakatosiyana. Zvino tiri kuti utatu usande hwaMwari chimistoria. Kana tichiti chimistoria tinorevei? Chichonzi mystery. Shoko rokuti mystery rinobva pachiGreek musto. Musto zvinoreva to shut. Musto kuvhara, to shut. Saka musto inoreva to shut the mouth or to shut the eyes. Kozoti terion inoreva where something happens. Muste, to shut. Rion, where something happens. Ndokusaka tine mashoko akaita sokuti auditorium, where something is heard. Podium, where somebody stands. Gymnasium, where somebody does exercises. And those when a terion, you know, where something happens. Saka, mystery, you know, a place of silence, or a place where we are rendered speechless. No origin yet. Saka kati chiti chunhu chimistoria toreva kuti chinhu chisingagoni kutsanangurwa kana kunzwisiswa nenjere dzedu zvakazara. Chinhu chinenge chinzi chimistoria kuti hachigoni kunzwisiswa nenjere dzedu zvakazara. Chakakura kudarika njere dzedu. Ndokusaka katikasi chititi chinhu chinopfuura muzvarivho wedu nomufungiro wedu. Zvinonzi
Augustine Musande wakamboti iye achifungisisa nezveutatu Sunday hwamwari wakanga achifamba pamhenderekedzo yegungwa achifunga kuti zvomboreveiko izvozvo kuti baba nomwanakomana namweya mutsvene ndiMwari mumwe chete, zvorevei? Saka wakasangana nechana chachiri pagungwa, changa chichichera mvura mugungwa chichidira muchikomba chachachachera. Nokubva Augustine Musande abvunza akati, kweuri kuitei? Zvikanzi nechana ndiri kuchera mvura, ndiri kuda kuti mvura yose iri mugungwa ikwane mugomba randachera iri. Zvikanzi naAugustine wava kutopenga iwe. Ungati mvura yose iri mugungwa inokwana mugomba iri? Zvikanzi ndo zvauri kuita iwe, unoti Mwari nokukura kwakaita akwane munjere dzako. Ndomva yachadhisapia. Vaitova vangeri vaimuudza kuti Mwari haangakwani munjere dzake. Kuda mungabvunza kuti kodeno taiziva Mwari zvizere chii chaitika? Chaitika ndechekuti taizokona kumutendera nokumutevera. Chakaipira njere dzedu ndechekuti chinhu chataziva hatichina interest nacho. Iye zvino mose hakuna unoda kupinda grade 1 achifwera achidzidziswa kunzi 1 + 1 = 2. Kuti tiri kutambisirwa nguva tozviziva izvi. Changopinda munjere dzako ukachiziva hauchachidi, hauchina interest. Ndokusaka zvichidzi kana uri manager pabasa usati vashandi vakuziva, vakangokuziva havachakuremekedzi. Panofanira kusara gap remystery kuti vasakuziva. Hatichakunzwai baba. Baba vanenge vaitwa booted out, Komana hapana chatichambonzwa. vabuditswa. Vadzoka. Network yangu yamboti rashkei. Oho. Saka tinofanira kungoramba tisingazivi Mwari zvakakwana kuti tirambe tichimutendera nokumutevera. Lesson.
Saka chimistoria chikuru ndozvandiri kungotaura. Chimistoria chikuru pazvimistoria zvose ndechimistoria choutatu Sunday. Zvino chero svondo yoga yoga patoita misa tiri kupemberera utatu Sunday hwaMwari. Neimwe nzira svondo yoga yoga yatoita misa tiri kupemberera utatu Sunday hwaMwari. Asi kirike nokufamba kwenguva rakazoona kuti ngatiwane svondo ratinocherechedza utatu Sunday tichimboona zvazvinoreva. Saka kubva 1300 AD chechi yakadzika kuti svondo rinoteverwa nePentecost rive svondo rokupemberera utatu Sunday hwaMwari. Zvino tingabvunza kuti utatu Sunday hwaMwari hunoonekwa papi muBhaibheri? Hunobuda pakawanda hapo, asi pahunonyanya kubuda muchitenderano chitsva ndomahunonyanya kubuda. Muchitenderano chakare hunobuda apo naapo, asi muchitenderano chitsva hunobuda pakawanda. Pakuparidza kwakaita angere Gabhurieri kuna Mariya, tikapatarisa panobuda utatu Sunday hwaMwari. Angere achiti chapona mwana wauchatumidza zita rokuti Yesu, nokuti ndiye uchaponesa vanhu matadza ake kubva mumatadza avo. Mai Mariya vakati zvingaitika sei ndisingaziva nomurume, zvikanzi mweya mutsvene uchakutimikira. Simba rokumusoro chava newe. Noona pari kubuda utatu Sunday. Parubhabhatidzo rwaYesu pakanzi kwaizwi mweya mutsvene wakaburuka uchinge njiva. Pakabvwa kwaizwi richiti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira. Parobuda zveutatu Sunday. Mambo Yesu vokwira kudenga vakataura vachituma vadzidzi vavo vakati vabhabhatidzei kuzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Utatu Sunday. Kozoti tikatarisa mashoko aYesu pachirayiro chokupedzisira, mashoko aYesu pachirayiro chokupedzisira anotangira pana John chapter 13 kusvika pana John chapter 18. Mashoko iwawo ose anoburisa utatu Sunday hwaMwari. Saka utatu Sunday hwaMwari tiringoti hurimo muBhaibheri. Zvino tikatarisa mukirike redu, minamato yose yatinoita
inotanga muzita routatu Sunday ichiguma nokurumbidza utatu Sunday minamato yose yatinoita. Sei minamato yose ichitanga nokuperera mutatu Sunday? Tinenge tichizviisa muupenyu hwaMwari. Ndokusaka ichitanga nokuperera mutatu Sunday, kuzviisa muupenyu hwaMwari. Masakaramende ose anopiwa noutatu Sunday hwaMwari. Ose masakaramende. Kureva kuti rimwe nerimwe sakaramende rinotipinza muupenyu hwaMwari. Rimwe nerimwe kuti anopiwa zita routatu Sunday hwaMwari. Kuna pamwe hatiteereri bhera rechechi rinoridziwa rutatu. Zvichireva utatu Sunday hwaMwari. Muteerere bhera richirira rechechi. Taona kuti roridzwa katatu. Kana richiridzwa zuva nezuva katatu pazuva. Nyangwe paconsecration tarise musevha achiridza chibhera. Mupristi asumudza muviri waKristu, ropa raKristu, unobva musevha unoridza tatu. Chero fata achiisa incense achipfungaidzira hatare kana unopfungaidzira utatu. Tatu Sunday hwaMwari. Zvino nokuda kuti tatu Sunday hwaMwari hwakakosha, pakava nedzidziso yahwo yakazodzikwa nekirike mushure mokunge pamboita chidzidziso chenhema chakadzidzisiwa nomwe wainzi Arius. Saka kirike nomva razogadzirisa chidzidziso ichi chava chenhema ichi chakazogadziriswa nokubva radzidzisa zviro kwazvo pamusoro poutatu Sunday hwaMwari. Dzidziso iyi yakaitwa 325 AD kumusangano unonzi Nicaea. Nicaea iyi nzvimbo iri kuTurkey, yanga iri kuTurkey nzvimbo iyoyo. Iye zvino yavayo nerimwe zita. Saka ndo pakaidzikwa munamato uya watinawo kupupura chitendero unonzi Nicene Creed. Vakazogara pasi vowedzera zvimwe kuti munamato uyu unyatsokudzama, uchiburisa pachena utatu Sunday hwaMwari. Vakazogara mumwe musangano mabhishopu kuConstantinople na 381 AD. Constantinople yaiva nzvimbo yainzi Byzantia, kana makambonzwa kunzi Byzantine liturgy kana kuti
yairi nzvimbo yainzi Byzantia, wanga uri musha. Saka Constantine wakava nomuzita kuRome, saka wakambobvisa muzinda kuRome ndokubva anouisa Byzantia, ndokubva atumidza nzvimbo yeByzantia kuti Constantinople achishandisa zita rake iye. Ndobva yamboita muzinda wake iwoyo ukatombovavo muzinda wechitendero kwechinguva kuzosvika pakazouya maMuslim veOttoman Empire, ndokubva vatora nzvimbo iyoyo vakavaka mosque ipapo, vakambogara chose, asi mosque yacho ikazoparara kufamba kwenguva. Saka nzvimbo iyoyo yainzi Constantinople ndoyava kunzi Istanbul, ndoyava capital city yeTurkey iye zvino. Saka ndo pakazadziswa creed yatinayo. Saka creed yedu yatinayo, chipupuriro chechitendero chatinacho, inonzi Nicene Constantinopolitan Creed, iyo yatoshandisa. Saka inoburisa tatu sande uyu. Zvino chatofarira kuziva ndechokuti ngatichiti Baba noMwanakomana naMweya Mutsvene ndiMwari mumwe chete. Baba havazi Mwanakomana, havazi Mweya Mutsvene. Mwanakomana haazi Baba, haazi Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene haazi Mwanakomana, haazi Baba. Asi vose vari vatatu ndiMwari mumwe chete. Vose vari vatatu ndiMwari mumwe chete. Saka kana tichiti person, tichireva Trinity, tichireva being in relationships, tichireva ukama hwavanahwo. Chakasunganidza vatatu ava, Baba noMwanakomana Mweya Mutsvene, chii? Rudo. Rudo rupi? Self-giving love. Ndo zvakabatanidza vatatu ava. Saka Mwari ndomwe chete, asi Mwari muna vatatu. Ndo zvakatiratidza kuti ndo zvakaita Mwari. Wakatiratidza nenzira ipi kuti ndo zvakaita? Ndombotanga ndati rudo rune zvinhu zvitatu. Love has three intimacies. Speech, vision, touch. Ndo zvinhu zvitatu zvorudo: kutaura, kuona nokubata. Chimwe chazvo chikashayikwa, hapana rudo. Mumba kana musingataurirani, rudo hapana. Kana musingaonani, rudo hapana. Kana musingabatani, rudo hapana.
kuda ndava kuvhunzusira vamwe vari kumhiri kwamakumba uko vakasiya varume kuno, asi parudo panoda zvinhu 3 nyangwe uri kwauri ikoko, ziva kuti speech, vision and touch zvofarira kuvapo. Ndomasikirwo akaitwa rudo. Rudo iTrinity. God has spoken. No revelation. The Bible word. God has been seen. No incarnation. Jesus walked on earth. God has touched us. No redemption. No sacrament. No touch of God. So how do we respond to the love of God? We return speech to speech, prayer, vision to vision, faith, touch to touch, communion. Saka, this is the Trinity. God spoke. That's the Father. Vision, God was seen in Jesus. Touch, the Holy Spirit came to unite us with God and one another, communion, touch. Honor. Trinity is about love. Saka. Zvakamira saizvozvo. Chatodzidza papemberera utatu Sunday waMwari ndechipi? Chatodzidza ndechiti, we must participate in God's life. Tinofanira kurarama muupenyu hwaMwari. Saka tofanira kurarama inonzi Trinitarian shape of life. Upenyu hwatorarama ngahumbwe noutatu Sunday. Why? Nokuti isu tino utatu Sunday. Ndokusaka tizi takasikwa nomufananidzo waMwari. Munhu une zvinhu zvitatu: spirit, soul and body. And these 3 make you: spirit, soul and body. Oh, now we reflect the Trinity, Father, Son and the Holy Spirit. Saka, we must live what is called a Trinitarian shape of life. Zvinondoya ndoda kutaura nezvayo. What is it about? It is about 2 things. Muzbates. First, it's about communion. We must live a life of communion. Kana tichiti communion, madzado, zvakati siyanei nongoti community. Zvakati siyanei.
communion. Com inoreva together. Mion inoreva sharing. That means we must live a life of sharing with one another. Ndokusaka tichiti tagamuchira communion Sunday kureva kuti we are sharing the life of Christ and his Father. And that life we are sharing, we are also sharing with one another. We are now sharing the life of God through Christ and through each other. Saka itidi tagamuchira communion. It's about sharing life. It's not only about unity, it's about sharing. Saka Trinity. God shares. It's a life of love, a life of sharing. Saka kana tichiti, our Trinitarian shape of life is a life of communion. Yesu wakanamata pachirayiro chokupedzisira achinamatira vadzidzi vake. Munamato mukuru wakataura wakadzokorodzazve ukaverenga John chapter 17 ndopano munamato mukuru wakaitwa naYesu. Pane shoko raakadzokorodza kakawanda munamato rokuti ndinoda kuti vave vamwe chete. Haana kungoguma nokuti vave vamwe chete sezvo isu tiri vamwe chete. Ini ndiri mamuri, imi mandiri, ndo communion. Saka tofanira kurarama upenyu hwakaita saihwozvo, hwoumwe chete. Upenyu ihwohwo hunoonekwa kuti Mwari utatu sandi. Tinenge tichitorarama utatu sandi kana tichirarama umwe chete. Zvino tikatarisa umwe chete hunonetsa kurarama, asi ndo hwatonzi tirarama. Paya pamakakomborerwa muchichata chiti zvakanzi zvasunganidzwa naMwari zvisasunungudzwe nomunhu. Satani angoguma akadero, wakazoti muzita raBaba noMwanakomana naMweya Musande. Vaireva kuti umwe chete hwenyu ngahutodzane noumwe chete hwoutatu sande pamuchato iwowo. Ndozvaanenge achireva. Hakuzi kungokukomborera, uri kutokutumai nechikomborero ichocho. Umwe chete hwenyu ngahutodzane noumwe chete hwoutatu sande paMwari. Asi makomborerwa kudero mobva marambana. Asi noona kana zviya une nhumbu zviya, ukaona munhu wakaipa kumeso zvokuti unoti handidi kuti mwana wangu afanane nomunhu uyu, unonzi unosvipa mate. Ozoita vanhu unosvipa mate. Handidi kuti mwana wangu afanane nomunhu. Zvino upenyu hwedu hwogara huchingosvipa utatu sande. Upenyu hwedu tikahutarira hwongosvipa utatu sande. Machata manzi chitodzanai noutatu sande, mosvipa utatu sande morambana.
Chinozoratidza kuti mashipa utatu Sunday munongozoonana mararamiro amunozoita mushure mokunge marambana. Divorce is worse than death. I just want to let you know this. Divorce is worse than death. Why? Because if somebody dies, munochema, monyara mapedza kuchema, moviga munhu, moita nyaradzo, modini, mobva makanga mane zvazvo moenda noupenyu. But the danger with divorce is this: there is always a resurrection. That's why I say it's worse than death. Wawakarambana naye muchasangana maokei, resurrection. Wawakarambana naye muchasangana mukombi, resurrection. Wawakarambana naye ukatarisa mwana uchamuona, resurrection. There is always a resurrection. Saka roda ripori. Because it's not meant to be. Ukanamira mapepa maviri. Ndachatisa vanhu somubhovera. Ndakanamira mapepa 2 nebhuruu. Nomubva ndavabata umwe ngaabate bepa rimwe ngaabate iri. Nomubva ndati dhonzai. Nomubva vadhodza. Saka mapepa aya anokubvaruka. Nomubva ndavabvunza ndikati, ndoda kuti mudavire mubvunzo mumwe chete. Mapepa wazobvaruka nopandamana napo here? Vose vakati kwete. Ndozvoitika pamuchato. Haudzokeri zvawanga uri kana marambana. Mapepa tarisai haana kubvaruka nopandamana napo. Mose mune matokuvara. Haudzokeri zvamamwe. It's not meant to be, because you were blessed to reflect the Trinity. Now you have betrayed the Trinity. That's why we say, think carefully. Usati wapinda muchato. Ndiringopa seexample handizozoga. Pamunopinda muzvita, muchigamuchirwa, zvonzi ndabvuma kukutambirai muchita chehosi kana kuti chita chambuyana kana kuti chomwoyo musande. Pataunoti muzita raBaba noMwanakomana Mweya Musande, unotopedzisira achitero. Unenge achiitirei, unodanirei Utatu Usande, unenge achikukoka ekuti kukugamuchirai kwandakuitai muchita chiraramai upenyu. Utatu Usande, reflect the Trinity in your life. Zvinotongoona muzvita muchipondana, muchipandana, muchidini, muchidini. Pano vandakagamuchira chita chano, vanga vane chikodzero chokuti vagamuchirwe, vasina kutevedzera zvimwe zvinofanira kunge zvichiitwa. Kungoti watanga adzidza wazodini, pane chikodzero. Unoona vanhu vachitsamwa kuti wagamuchirwe. Kutsamwira munhu wauya kuzonamata. Kutsamwa chaiko.
wagamuchiri uchitokona kufara. Tsumo inoti kuwanda kwakanaka kunorambwa nomuroyi. Vazhinji tiri varoyi panyaya iyoyi. Wakagamuchirwa kuti uratidze umwe chete hwaMwari. Isu tabayiwa nokudhivhaidhana, kuita makembi, kutarisirana pasi. Mupirike rimwe unowana muchiti chikwata vafumi, varombo, vafumi. Kwakabuda ripoti rakabuda, pakaitwa Congress, National Congress yambuyana national, yakaitikwa kwaMusami, haina kunyatsozobuda zvakanaka. Yakaita zvirevharevha zvakawanda, asi pachinhu chakanyanya kutsutsumuwa navanhu changa chava chokuti zvita izvi zvava zvemari. Kana usina mari hauchakwani, nokuti kana kunzi Congress $100 kana chii, zvotoreva kuti mbuya vangu havambofi vakagona kuinda kuCongress. Murombo hambofi akagona kuinda kuCongress. Saka zvita izvi zvava zvemari, zvava zvavafu. Saka vamwe vakazoti pakapotaurwa maripoti wokuno kwangu kwandiri, vakaisa nyaya yekuti isu tokumbira vedu kuti kuchivana nechita chambuyana chavarombo chomira choga, ava vafumi voita chavo voga. Iripoti iyo yabuda. Unoona kwatava kuinda kuchiri kutatusa mberi kwatakagamuchirwa tichinzi tirarame mahuri. Kana toita zvokuti varombo vafumi ndo vogona kuenda kuCongress, varombo havachagoni. Zvinhu zvatofanira kuongorora muzvita izvi. Tiri kukonwa kutorarama kutatusa ndi, nokuti we are now excluding the poor. Chava chitenderevudzi icho kuita exclude one another. Tava kurarama upenyu hwokuti tinosiyanisa vanhu zvonzi ava voga, vadoko, vakuru. Vakuru vachiti vadoko havawi, vadoko vachiti vakuru vakadai. Tiri kurarama upenyu hwupi? Tina madivhizheni, kadzi, varume, varungu, vatema. Tiri vaKristu tose mumisa imwe chete, voona mune racism. Uye mukari megore ndakapinda misa, yaiva misa yavarungu, yaiva yechinhu, saka varungu vakawanda. Ndakapinda iyoyo ndandiri museminari yenu. Pakanzi ngatipanane rugare. Murungu waiva pedo neni wakaramba kundipa rugare mumisa, kuramba undibata ruoko. Asi wakaenda kunogamuchira. Waigamuchirei? Waigamuchirei?
Munoziva torivadziwa nei? Kurivadziwa nezita. Zita chaiko. Moziva kuti zita rinogona kutokufonyora pfungwa, kurivara nokuda kwezita. Nyangwe zvamatonge gwenyika vaya vanoziva kuti pfungwa dzomunhu dzakapusa chose. Vanouya nama-t-shirt akanyorwa zvakasiyana siyana, okupfekedzai, imwe yakanyorwa kunzi chakati, imwe yakanyorwa kunzi chakati, imwe yakanyorwa kunzi chakati. Mupfekedzi wakaisiwa makala akasiyana, mototanga kurovana. Ifungwa ridzidzo chinjiwa ne-t-shirt, ngoti uyu wapfeka yakanzi totoba. Ifungwa rudzii dzamunadzo dzokungoti uyu wakapfeka grey, uyu red, uyu blue, motanga kubva kubvira dhende rakapendiwa. Ndoratiri kuti ifungwa rudzii dzisingagoni kupfuura dhende dzichiinda pamunhu. Ifungwa rudzii. Noona communion. If people want to see God, they should look at us, how we love one another, because love itself is Trinitarian. Vamwe vangati saka zvoreva kuti hatichatsiurani here kana kuti hatichatendekani zvakaipa here kana tati communion. Zvakaipa tofanira kutsiurana, but we do so in love. Toita sei? Find the good more than the bad in every person you meet. Try to find the good more than the bad. Praise more than criticize. Give more praise, not more criticism. Turn towards more than turning away. Pray, not spend. Forgive more than holding grudges. Though it's communion. Tikadero, we are reflecting the Trinity. Totsana. Totatusana. Ndochokutanga ichi. Live in communion. Chechipiri, love as God loves. 1 John 4, verse 16. 1 John 4, verse 16. Kana tichiti love as God loves. Zvoreva kuti ngatirege kusarurana. No segregation. God's love is always complete. Isu tikatarisa rudo rwedu ndorwokusarurana. Hazviratidzi kutatusana. Kutatusana hatina kumboona kusarurana kunzi Baba Mwanakomana neMutsvene. Vanzi munhu anogara murudo anogarawo muna Mwari, Mwariwo anoramba ainaye.
rudo rwaMwari hatisitosarurana. Tarisai izvozvi vana venyu chaivo munovasarura. Mwana une mari munomuda kudarika usina mari. Mukuwasha une mari unoremekedzwa kudarika mukuwasha usina mari. Ndoupi mukuwasha wamogamuchira muchifara, unovuya nemota nounovuya nebhazi? Parufu chaipo unoona vanhu vachisarura. Kana kukafa munhu wakafuma unoona vanhu vachimba vachifara vachiuruka vachidini. Kukafa murombo unongoona namaimbiro kuti uyu murombo uyu. Vana chaivo vatinozvara vatochengeta. Iye zvino tiri kuchengeta navamwe vana vatisinavo kuzvara nokuda kwokunetsa kweupenyu, asi unoona mabatirwo akasiyana. Wako wakazvara mudumbu nomubata mubatiro uri wogawo. Uyuwo ndomumwe mukadzi wakaendavo notomubata mubatiro wakasiyana nouyu. Ndorudo rwaMwari ruri kuratidza kuti hatiusandere. Tatiusande hakuna rusaruro, asi isitosarurana. Saka ndinoda kuti zvinhu zviviri, Trinitarian shape of life, it's a life of communion, and it's a life of Christ-like love. Ndozvatiri kutumwa apo kana tapemberera utatu Sunday, zvoreva kuti tofanira kuramba tichimbogara upenyu wazvire kuti vanhu hunopera musi watopemberera. Kupemberera yeuchidzo yeupenyu hwatofanira kugara tichirarama. Pose paunoita chiratidzo chechipiyaniso uri kuyeuchidzwa utatu Sunday, mbozvibvunza kuti ndozvandiri kurarama izvi zvakaita izvi. Chero ukati zita raBaba noMwanakomana muya musande, usati waenda mberi bvunza kuti ndozvandiri kurarama izvi. Nokuti you are meant to live in God. You are meant to participate in God's life. God is communion. Live in communion, live in love. Ngatidomirira pano maita atenda. Ndonganyamasvisa notenda tinofunga tichararama muutatu Sunday, upenyu hwoutatu Sunday, nedzidziso yakadzama iyi yamuri kutitaurira iyi. Tichiri vacheche pachiKristu Baba, tendereiwo Baba. Ndimai munaiwa zviya? Pana nzvimbo yashinya. Sorry mai. Zvakanaka. Muchiripo. Itai henyu mai.
Baba, tinotenda zvikuru nedzidziso yamatipa. Yatizarura maziso, isu tichingoitawo sign of the cross tisingazivi kuti zvinorevei. Tingoti kuda zvakanyogwa zvakadaro mukirike, asi mativhura njere mukatiratidza kuti harisi dambe. Mari magejo renyu ranga rakadzika, Baba, tinokupai sando dzenyu. Mwari vanyorambe vachikupai dzimwe njere muchitipakurira sezviya zvamakatumwa kuti chiendai munodzidzisa pasi rose. Ndinofunga kuti vateerera nhasi vakaita materasi enu, aiwa pane chandabata Baba, mazvita enyu. Mwari vakuitirei zvakanaka, mazvita maita henyu. Napane vane mubvunzo, Baba ndivava, nguva ndiyoyi, edzai nyota vanhu vaMwari. Pamusoro ibaba, pane wamataura uyu kuti ainzi Arion, wamati akanga adzidzisa zvisiri izvo. Anga ari mupristi here? Anga ari mupristi here kana kuti anga ari mubhishopi? Anga ari chii? Anga ari mubhishopi. Saka akazoguma aita sei? Baba nomwanakomana mweya musande vakaenzana. Waiti baba vakuru, saka utatu usande hakuna. Saka ndo yakava dzidziso yake, akazotongwa nokuti wanga adzidzisa zvisiri izvo. Saka wakaitwa excommunicate nokuti zvaidzidzisa zvazvisingapindirani nechitendero. Asi dzidziso yake yanga yatombopararira, ndokusaka vakazogara musangano kugadzira kuti chidzidziso ichi chipinde mugwara. Pavakazoita musangano weNicaea. Mazvita henyu Baba, ndanzwisisa. Pamusoro Baba, ini ndandoda kubvunzawo muna Genesis New Testament Mwari pavanoti let us create man in our image. Pavanoti awa apa ndiani vanenge vachirefera kunani? TRINITY, ireflection yeTRINITY, ndo imwe evidence yeTRINITY kuti let us ngatisike munhu. Okay, because hazvina kunyatsobuda pachena, saka ndanga kunyatsonzwisisa kuti ndianani. MuOld Testament zvazvisina kujeka, zvakazojekesiwa naKristu. Asi iyoyo zvinotorevawo ndo imwe evidence yeTRINITY iyoyo ndima iyo. Asi haisingati asi ndiani, saka Kristu ndiye wakazojekesa. Okay, maita basa. Baba, ndichida kubvunzawo. Mapachifananidzo chevanhu vamakachatisa, vakange vaita mhiko dzavo dzokuti dakara ndaparadzaniswa norufu, asi makazovapa mucherechedzo wemapepa maviri amakaita glue together. Mukati iwe chikakata nokuku, iwe chikakata nokuku. Bepa racho harina kuzobva nepamakarina naro. Zvoreva kuti vese vanenge vakachata vakatora mavhausi pameso paMwari navanhu ivavo, vachata vacho muchato wavo uitwe navo kuti havasisina havachiri. Sorry, yanga yava kugaka, asi ndambonzwa zvimwe. Kana zvichinzi muchato waitwa naro, iya inonzi annulment,
zvinoreva kuti chairatidza somuchato wanga usiri muchato, nokuti vanhu vakachata vasina zvakakwana zvinoita kuti muchato unzi muchato. Vamwe wakachata achinyengedzera, vamwe wakadii. Saka annulment haisi divorce, kureva kuti you nullify, kuti chataiona somuchato wanga usiri. Saka tiri kungodeclare kuti hauna kumbotove muchato, ndo annulment. Divorce inoreva kuti uri kugura muchato wanga uri valid. Annulment iri kureva kuti uri kungodeclare kuti panga pachitori pasina kubva pokutanga. Kuda umwe wakane defective consent, kuda umwe wakanyengedzera nokuda umwe wakadii pavaichata ipapo. Saka pakainvestigatwa poonekwa kuti umwe haana kuchata in good faith. Kuda umwe wanga ano mukadzi umwe necheseri, ochata achivanzira kuti ndino mukadzi, umwe wanga akada, ndo zvinonalifaiwa. Muchato wakadero unonalifaiwa, kureva kuti wanga usina kukwana zvinodiwa kuti muchato uve. Ndo musiyano wena annulment nedivorce, zvakasiyana. Mazvita. Pachine vamwe here tibvunzewo hangu mubvunzo wangu. Ndiri kubvunza, hausi mubvunzo. Ndandiri kuda kungoti kuna baba zvavataura zvekuti Holy Trinity, vachiti tiri kuzvitadza, pamwe kuvana chaiko tinosarura, muzvita tinosarurana, magariro tinosarurana. Ndichida kutaurawo zvakare kuti nezvimwe zvatakaonawo kuno kwatigere, kuti mupriste weganda redu akanoiswawo muarea ine vachena, vakatadza kuzvitambira, kuti vanobatirwa sakramende nemaoko matema vachitambidzwa kuti vakande mukanwa kana panguva yekutambirisa. Zvakavanetsa, vakabva vazoregera kana kuuya pachechi. Mupriste akasara aega paparishi pasisina kana munhu, akanetseka nazvo, akati ndalonely kunoku, ndiri kutambudzika, handina kana yekutaura naye. Svika baba wezvomweya vaenda kunomubvisa paparishi ipapo, vachimudzosera kuno kwatiri kunenge kwakaita kutauni, kwanga ari kwakaita kumamisha-misha. Ndofunga vana kumbobvira vakaona mupriste wechitema. Saka zvinhu zvakadaro zvinobata zveshuwa, kuti hazvisi zvinenge zvinobata kwese kwese baba, kwete mudzimba medu kuvana chete, asi kwese tichiona example iyoyi yakaitika kuno. Haisiyo yoga takatombosanganawo nazvo. Ndakashandawo kuchiredzi kuchina varungu. Kusvika ndabva handina kumbobhabhatidza mwana womunhu. Kandabva vaiti kana mwana oda kubhabhatidzwa vaidhiraivha kuenda South Africa kunobhabhatisa mwana, kana kuHarare kuna maJesuit namafranciscan, vana Father Tom Russell nanani zvachinobhabhatisa ikoko. Ndakazvionawo izvozvo zvichiitika kwandiri. Ndikazviona kuCape Town pane imwe parish yaingova, ndakanga ndiripo, ndikafonekwa, where is Father so and so? Ndikati is away. Kuti waari murungu iyeyo ndaigara naye. Tikanzi, so if there is no priest, can you say mass for us? Also, ndakaitwa kuCape Town. If there is no priest, can you say mass for us?
Generation azuka ratedzi basa. Yeah. ndo pamaimbotaura kuti baba paya kuti bishop chakaipa vakanetseka mabhishop ekutanga aya kuti vamire vanhu varungu ava vainetsa. Kanetseka chaizvo. Taita zvokubvunzwa necommunity yavarungu kuti when is your bishop coming? Your bishop. Zvakaoma. Ya zvichiri kuitika baba chero namanje. Unonzwa munhu awingwa nenhamo achiti handitodi kuitirwa misa yacho nemutema. Kana kusina hakuna misa tonoradzika zvakadaro. Kusvika murungu auya. Saka I wonder what would have happened. I wonder what would have happened. Pakavhoterwa Pope wemunhu mutema. Vaitobuda chechi. Tiri kumatibhi kwakauya ndege. Ndaiva ndichangogadzwa ndandinomurungu nomubva ndege yauya nokudonhesa pasuo. Nobva vatanonga nokuvhura yairi tsamba yaimudana kuti aende kuchiredzi kunobhabhatidza mwana womurungu. Saka mangwana acho yaiva svondo akanditi nhasi handipo musara muchiita misa. Ndokubva atokanzura nemisa yepapo nokumanya. Paakazodzoka ndikati mama ndepi? Ndikanzi handandaenda kunobhabhatidza mwana ndingi. Ndobva ndati if it was an African would you have gone? Haana kugona kudavira wangonyarara. Ndava munoshakura wakarema baba. Wakarema. Basa rakarema, regai muimbigwe henyu kuti basa renyu rinorema. Roda zvivindi zvambuyana. Zvambuyana zvikatovanana. Kuti Old Testament mataura kuti henyu Holy Trinity yanga isinganyanyotaurwa. Kugenesis chapter 18 pane vatumwa vaMwari vaya vakauya. Inga hii Holy Trinity here vaya vokuudza Sarai kuti ndo imwe reflection yeHoly Trinity, asi kuti yanga isinganyanyi kujeka munguva idzi yakazojekezwa naKristu, asi ndo umwe umbowo hweHoly Trinity hwokuya kwamareva hwevatumwa vaMwari ava vokuinodestroya kumabvasuwa. Ndo umwe umbowo hwo. Alright. Saka ma-archangels aya havasi ma-archangels here, vana Raphael, Gabriel. Havasi avo vangere zvisikwa Mwari, asi baba nomwanakomana mweya mutsvene havana kusikwa. Vakagara varipo, ndiMwari mwechete vakagara varipo. Alright, saka ava vatatu ava yanga iri Holy Trinity, not ma-archangels. Mwari wakaapia saivavo. Thank you very much, Baba. Pamusoro Baba, ndine mubvunzo woku19 Creed uku kuti zvakasiyana sei neApostles Creed, and where is each one used in the Catholic Church?
And why do we have two versions akasiyana? Imwe iri simplified, imwe iri detailed, ndokungosiyana zvose zvingova zvimwe. Imwe yakasimplified kuitira vaya vamwe kubata. Imwe yakangoiswa madetail asi hadzina kusiyana zvadzorero. Okay. Aiwa, maitai? Vachine vane mubvunzo here? Baba variko? Kana pasina mainiko vapinda here maizi muchi? Baba vakasatokumbirawo chirandu mutiitirewo munamato wavapristi newemanheru. Zvakanaka. Muzita raBaba. Baba vakasa. Zvakanaka ndiite zvangu closing prayer. Zvakanaka baba. Trinitas musante, Mwari mumwe chete, tinotendera kwazvo ichi chishamiso, ichi chishamiso, ichi chishamiso. Mwari Baba, tinokutendai kuti matigonesa kuti tinge takaungana manheru ano tichiteerera dzidziso dzatinopiwa naBaba Makamure, dzidziso dzinodzikisa chitendero chedu, dzinoitira kuti chitendero chedu chive chakadzama. Nokuti zvatinonzwa pano, shoko ravanotiudza izvi rinovandudza chitendero chedu zvikuru. Tinorangarirawo zvedu kuti kune vamwe vatadza kuuya kuzove nesu vachiteerera zvakadai izvi, vatadziswa nezvikonzero zvakasiyana siyana. Ivava tinongovainamatirawo kuti nerimwe zuva mashoko achasvikawo kwavari. Tinokumbira munhu wese anga ari pano kuti aende azere nemweya mutsvene unobva mumashoko atawana nhasi uno, agonopakurirawo vamwe vasina kukwanisa kuuya, nekuti kurinzwa shoko nokuripakurirawo vamwe kuda kwenyu Mwari Baba, kurichengeta shoko riya nokuita zvarinoreva kuda kwenyu Mwari Baba. Hazvisi kumuparidzi kwete, asi zviri kunemi Mwari Baba. Tinomatira mhuri dzenyu Baba nevese vemasangano akasiyana siyana vamunotungamirira. Zvirokwazvo tinoziva kuti hatisisu chete vamunotungamirira. Pane nzvimbo zhinji dzamunoenda muchinoparidzira shoko. Tinongokumbira kuti murambe makadaro, murambe muchipiwa utano hunokusvisai kwese ikoko, richinogashirwa shoko sezvamunenge muchitarira. Tinokumbira kuti murambe muri vatano makasimba nekuzvipira kwenyu mubasa renyu. Tinokutendai Mwari Baba neungano ino nedzidziso yatawana, zvirambe zvakadaro nguva dzose. Vakudzwe Baba neMwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutanga nazvinoona kare kose, kwemisi isingaperi. Amen. Over to you baba. Tokumbirawo kuti tichaita chiigo vhiki inouya nechikomborero. Thank you. Vhiki inouya tinodzokera mubhaibheri redu sezvatichitevera chakare tiri mubhuku raNumbers kuverengwa. Saka tichaita Numbers chapter 25 na26 dzebhuku raNumbers. Tobata chapter 25 na26 tofana kuverenga idzodzo maita atiwana nechikomborero